Ngamira pamberi pedara mambo mutasi zvese ndezvechokwadi tikanyepa ndichabatwa nemhosva Mwari ari mubatsiri wangu. Ndokutendai pamusoro ichangamire mambo mutasi wedu, pamusoro makurukuta mambo mutasi, pamusoro vanhu vese vakateerera nyaya yekuda kutaura pano inyaya yebheki. Asi kuti tingotangire nokuti nyaya yebheki inogona kusava nenhoroondo yekuti vanhu vakwanise kunzwisisa kuti chii chakaitika, nekuti pabhegi ipapo pane zvarakataura zvakawanda zvingada kuti ndikwanise kujekesa ndichizvininipisa pamberi pedare ramambo mutasa kuti wanditendere kuti zvizosvike panyaya yekunzi bhegi chii chakamboitika. Harisiri bhegi rekuti rakatengwa muchitoro rikatangwa kunzi bhegi ranhongwa, kwete, asi rine zvarakatakura. Saka nditenderei zvikuru mambo wangu tikwanise kutsanangura kubva pakutanga, nekuti bhegi iri nderemufi akatoita zvekuurayiwa kukondwa. Gore ra2022 ndaive nemunin'ina wangu waigara munyika yadombotinhira kwa Mutasi. Saka akabva ikoko achiti anoenda kubasa kuStapleFord. Akaenda nebhegi rake nenhumbi dzake dziri mubhegi iroro zvaisanganisira mafoni ake, mawekisutsu nemagambutsu aaipfeka uye achida kuzonoshandisa akubasa. Ari ikoko akazobva achiti ndikutsvaga muprofita anogona kundibatsirawo. Ndaada kubva yahistory nemunhu akazoenda naye kunzvimbo inonzi kwaChirara. Aenda nezvinhu izvozvi, asvika nzvimbo iyoyo akazobva nzvimbo iyoyi achiti ari kunotsvaga muprofita anomubatsira, nekuti kudai gona kunge ainoti maproblems paida kubatsirwa panyama yake. Saka aenda kuSamaringa kwaakasvika kuda kuti abetserwe ikoko. Takazongonzwa yahistory kunzi mwana wenyu tamuona mugomo akafa. Pane vamwe amai vakandiunzira message nemapictures aive mufoni airatidza kuti akanga apondwa mwezuro wacho. Zvoreva kuti mapurisa akatomudzikisa imomo akaenda naye kuRuda, vakasvika vakamuisa mumochari. Takazoendawo ikoko tikasvika tikaona mwana, tobva tamuona ndokuita body view, airatidza kuti ane ropa pano pagotsapa. Ndichizobvunzawo mapurisa kuti mazvionawo sei ropa randikutoona kuti mwana wayo akutondedza ropa nechepagotsi panapa, zvinorevei? Vakanditi mwana uyu aburutswa nemapapachale. Mapapachale mapurisa anobatsirana neZimbabwe Public Police, asi vasiri vanhu vakaenda kutraining. Saka vanotiwo pakumudzikisa vachiuya naye kuenda kwaRuda vanoti anogona kunge akambodonha, saka togona kunge tichidaro tikati hazvina mhosva. Takaenda tikanoviga mwana mushure mekunge tatenderana sehama nehama, uye zvatakanga tanzwa kupolisi kuti zvinogona kunge zvafamba nenzira isina kunaka. Takaenda tikamuiga, tapedza kumuiga svondo risati rapera pakaita vakatanga kubudirwa vachitaura kuti vachiti mwana wainzi Martin takudzwa nei machika. Vaiti mwana uyu mamuiga henyu, mauigira mamuita, asi mwana uyu anoratidza kuti aita zvekukondwa. Saka munofanira kuzoti muzomupukunure. Iye akabva abuda achibudira pane mumwe munhu. Ndine muzukuru wangu anogara kwaDC, akabva auyawo kumba achiitonga akasvikirwa, akati mawigira amandikuita ndini Martin, mandiviga zvisizvo. Apa takaviga hembe dzake mubhiro, tikawiga hembe dzake, magumbeza ake, mapoto aishandisa. Musi werufu kuti taakuita zvinisidzo izvozvizvi, gomba rakaramba kuzara nemavhu, asi taisa zvinhu zvake zvese imomo. Zvinova chimiro chakatanga kuratidza kuti pane zvichazoitika kumberi. Vanhu vasahumanira ise mukesi ndiyo ine vanhu vaduku Sorry.
Tichienderera mberi, musi werufu rwake hatina kuona zvinhu zvakamira zvakanaka. Zvakatipawo nyangwe isu gadzo, nyangwe waisvikirwa wakanga hazvina kumira zvakanaka. Gomba rake tadzadza zvinhu zvese imomo Changamire. Harina kuzara nemavhu. Masabhuku aivepo munharaunda wakati makamboonepi gomba rati raiswa zvinhu zvese asi harina kuzara nemavhu. Asi ivhu rabva imomo raibva kuzara rakangoita level. Tobva tati ngatitsvage matombo tiise pamusoro pacho. Zvakatinetsa taisa matombo iwayo zvakangoita kunga pangounganidzwa matombo zvikati nhasabhuku chakukura. Zvinhu izvi munazozviona kumberi kwazvo. Zvataita apo zvinogona zvisiri normal. Munozouya mangwana mozoviga mozonyatsa kuisa mavhu. Tikati hakuna munhu anoigwa ka2 isatowiga tatopedza taakupera. Kubva museo Changamire hatina kuraramba. Vana vairara vachichema kuchiita zvinhu zvakasiyana siyana mukati memba yedu. Kusvika totanga kuzvibvunza kuti chii chiri kumboitika kuti zvinhu zvidai nemamiriro azvakaita. Vaisvikirwa vatanga kutaura kuti munofanira kundiviga kechi2 iye mateno. Ndakabva ndatanga kufambira mapepa Changamire. Ndikaenda kwaruta ndikaudza polisi kuti mwana wode akuratidza kuti anenge ari kumuka saka akakuigwa kechi2. Zvikanzi audopitusi munozviuraya. Ndikati aiwa chivanhu imi munochiziva ari kuti iye takamuiga zvisizvo tofanira kufukunura zvinhu zvake mugomba tomuiga panyowani togohwa hembe dzake. Ndakafamba ndikaenda kunyanga Changamire ndikanoona madhisikwepo ndiwo akaprocesa tsamba yekuti vanhu vekwaruta ngaonyore tsamba chivanhu ndinochiziva ndiri munhu mutema. Ngaaitwe rebirth mukomana oitwa exhibition, aitwa exhibition owigwa patsva mogowana nhumbi idzodzo. Takaita izvozvo asi airamba achitaura kuti ndakaurayiwa kwachirara ndiwo rwakandiurayiwa. Tabva ipapo takafukunura tikamuiga kechipiri tikagowana hembe. Tapedza izvozvo mushure memakore asi tisati asvika mumakore andikusanangurari pane muzukuru ari kwaDC akauya akabudirwa kumba akati bhegi rangu nezvinhu zvangu muchazozviona kumberi. Zvino akatozvichengeta izvozvi. Kana tati garei muchazozviona asi musazozvigamuchire zvinhu kana zvauya nekuti bhegi iri rine kutaura kwarinako kwakawanda. Saka isakambozvitaura kuti zvinhu zvatopfuura ngatisiyane nazvo. Pamwe mwana uyo anogona kunge arikufunga kuti sinzi akaenda nebhegi kuda bhegi iri ndio zvari kungoti richazowanika asi hachatowanika. Nekuti musi werufu rwake amai vangu vakati ngatitenderere titsvage pese pakunzi anga ari tione kana tiwana bhegi iri nekuti ari nezvinhu zvake mafoni nezvimwe zvinhu zvakadaro hatingawigika munhu zvinhu zvaakaenda nazvo tisingazivi notoiziva maitire aakanga aita kubasa kwaakanga aenda. Saka tsvaga tikashaya asi muzukuru akazoona kuti bhegi richazowanika asi richazonge rine kutaura pamusoro ndo richabatsiridza nyaya yangu kuti muzive zvakaitika kwandiri. Tapedza izvo Changamire tagara makore ano akutosvika makore 3. Mushure memakore 2 bhegi rakabva ratanga kunzi raoneka. Akatanga kundifonera nezvenyaya iyi ndiNyatoti, zita rake ndenda Prosper Nyatoti, ndiye akatanga kundifonera akati uri kuziva here kuti bhegi remufi akaita zvekuurayiwa mwana wenyu uya razowanika. Ndikati rawanika sei? Zvikanzi futi chinhu chakaitika ndechekuti musi wanga ari mumuti akandisekerera mwana wenyu ndio chakandipa simba rekuti ndiuye kwamuri ndichitaura kuti mwana uyu anofanira kunge aita zvekuurayiwa saka uye ndii ndatanga kumuona. Ndikati aiwa isu hatizvitsvagi kana ari mufi anogona kurwisa ega. Asi chaakundinetsa Changamire inyaya yebhegi rakazouya kwandiri chinzi toda kurisiya nekuti mushure memakore iwaya tatiponewo kuti bhegi riripo hatina kuzvitsvaga. Takati ngatisiyane nazvo kana ari mufi achataura ega. Zvakazondishamisa Changamire ndichivhura foni yangu ndichiona kuchichikachi paina amai vangu vachitaura kuti kune bhegi riri kumba kwangu riri kunzi riri kutaura. Ndikati bhegi riri kunzi riri kutaura nderani? Tati garei shomanana ndakatanga kudawo kutresa nezvebhegi iri kuti ndizive kuti zvakamira zvakaita sei. Zvinondipa nguva yekunyatsotsvagurudza kuti mafambiro akaita kuti rizosvike mumba maamai avo kwakwana timburwa manje wanga uchinzi bhegi riri kutaura vachiti rakazonhongwa nemurwere asi murwere uya anofanira ane pfungwa. Ndinochifona ikoko kwavanga vari vanhu ava kuti bhegi irori ramati maona rakamira sei kwemakore 2 3 takuda kutopinda mune chitatu. Bhegi rakamira sei? Vanoti bhegi iri harina kubvira ranayiwa. Bhegi iri rine mafoni ari kutoshanda. Bhegi iri rine nhumbi dzirimo dzinoratidza kuti hadzina kana kuora kana kuita sei kana kunayiwa.
ndikati saka zviye zvakasitaurwa nemwana uyo aiti ndiri kubudirwa ichokwadi chekuti tichazoona bhegi kumberi. Saka ishe Sahumani vakabva vatangawo kundifonera vachiti shamwari, nyaya yebhegi iri kuturwadza, zviro kwazvo mwana wenyu akaita zvekuurayiwa, asi taakuda kuziva nyanya dzakauraya mwana wenyu. Ndikati saka imi mama funga kuita sei Changamire? Ishe Sahumani akati isusu toda kuuya nebhegi kumba kwako, tosvika ikoko tochitaura nyaya yetu, toitaura sei nyaya yebhegi rako irori. Ndikati hazvina kuipa, asi isu takaudzwa kuti bhegi kana razowanika tisazorigamuchira. Saka zvakanaka kuti mufambe neprotocol inodiwa yekuti bhegi risvike kwatiri. Munouya muona masabhuku edu, moenda kwaishe Mutetwa, ishe Mutetwa otaura namambo, mambo ozoziva kuti achaita sei nekuti ane uchenjeri hwekuti angakwanisa kubatsiridza sei kutonga nyaya dzakadai. Saka imi musave zviri direct. Ndipo pawakabva kuSahumani vakagara vachindifonera every day vachindishungurudza, uya utore bhegi rako, bhegi rine zvinhu zvakanzi mateni takudzwa nemacheka, kana akaurayiwa zvake akaurayiwa asi hatisu takamuuraya lost and found property. Ndikati aiwa, hazvigoni kuti zvifambe nenzira yamukutaura iyoyo. Ndiri kukumbira kuti imi munditendere kuti muende neprotocol yandataura. Vakazouya zvechimhikisano zvechitsotsi-tsotsi, vakauya nemotokari yavakauya nayo, vakazadza motokari iyoyo vachida kudhamba bhegi kumba kwedu. Asi ndakati aiwa, bhegi iri munofanira kufambisa nenzira yakachenjera mosvika kwamambo sekuya kwataita nhasi. Zvooneka zvotanga zvaongororwa nekuti bhegi iri harisiri bhegi rekungogamuchira, nekuti pamakore mairi kana kuti matatu munogona kunga makafamba naro kana muine zvamakaita naro bhegi irori. Saka hazvigoni kuti isu titore bhegi irori nenzira yamukutaura iyoyo. Vakaita zvechisimba ukati kutoya ikoko vachitifonera. Takaerekana ndakazoudzawo masabhuku angu kuti pane vanhu vari kuti vakuda kuuya kuno asi hazvina kukodzera kuti vasvike nebhegi, vanofanira kufamba nenzira chaiyo yakanaka. Masabhuku akati auraiti siya zvakadaro, tati garei shomanana mangwana acho ndobva wakabva kuti takutopinda munzira izvizvi takuuya nebhegi irori. Ndobva ndavaudza kuti vanhu vava vakuuya. Ndakafonera ZRP police station yepaPenalonga, ndikati kunoku hakusi kutiitira zvakanaka nekuda kwekuti pane bhegi iri nderemufi, asi mufi uyu akaita zvekuurayiwa, pane ari kusvikirwa ari kubuda achiti ndakaita zvekuurayiwa. Saka titendereiwo kuti mutumire mapurisa kunoku vanokwanisa kudzorera vanhu ava. Mapurisa handizivo chii chakaitika kwaari, hapana akauya paposition. Ava vakabva vauya nebhegi ravo, ndobva vasvika panharaunda patanga tiri. Ndinotenda sabhuku Shaukura vakamira zvakanyanya nevanhu vachiyesera kuwakauma, kuwanyengetedza kuti waidzokere nebhegi ravo kuti nyaya ifambiswe mugwara rakanaka. Asi ivo vakaita mhikisano yekuti toda kutorisiya chete. Vakazobva ipo paya vafonera polisi yati endai kwamambo ndokunotongwa nyaya dzakafanana neidzo dzidzi. Ndobva tachiti taakuya kwamambo. Chakazondishamisa Changamire, vanhu ava vakasvika pakuzoromondisungisa futi. Vane kutaura kwavakaita vachiti motokari yedu yakapwanywa, asi iwewe ndiwo watiri kuziva wanga uri paspoti, saka toda kuti iwewe uende kujeri. Asi ndakaona sekuti nyaya yawanga wakuronga iyi yanga yanyaya yekuti inini ndivharirwe. Kana ndichinge ndavharirwa ndotadza kuzosimudza musoro, kana ndikufara kuti nhasi ndamira pamberi pehuso hwenyu mama. Ndatenderwa naMwari kuti ndiwe ndizomira pamberi pehuso hwenyu, zvinova zvakanga zvichidziviswa nguva yese kundisvike kwamuri. Saka vakandisungisa vakaenda vakanoripota kesi vachiti inini ndasvika panguva yekupwanya motokari yavo nezvibhakera, uyezve ndatora matombo ndichipwanya motokari yavo. Zvakazoongororwa mudare. Chinokuti pakufadza ndechekuti Mwari haasi munhu mumwe chete, uye vatongi vanonyatsoziva vakatumwa naMwari. Vakaongorora vachitarisa nyangwe mavhidhiyo ekuona kuti shuwa ndiri kutema motokari ere. Ndini ndaitotaura nyaya yakanaka kuti hamufaniri kuti tiite mhosva pamusoro pemhosva, ngatitarisane nenyaya yekuurayiwa kwemunin'ina wangu chete. Uyezve vanhu vanofanira kuzoripa kwamambo kana tinge tasvika ikoko. Bhegi iri hatisi kutora, richatorwa nenzira yakanaka. Saka Changamire, ndiri kuuya pamberi pehuso hwenyu nekushungurudzwa kwandiri kuita nenyaya yebhegi iri, kuti riongororwe kuti bhegi rakafamba sei, kuti ribve mukati memaoko emunin'ina wangu anonzi akaoneka akafa, kuti rizosvike mumba matimburwa, uye vazomboite sevanokakatidzana pachavo bhegi richizonzi razotombotorwa razombopiwa Chirara, Godfrey Chirara, Golden Chirara ndiye akazombopiwa bhegi iro richinzi ngaaritore nekuti ndiye ari kuziva nhoroondo maringe nekufa kwemunhu nekuti munin'ina akasvikira pamba pavo. Asi zvakashadawo iye Godfrey anoti akarambawo bhegi irori akazopesa yatongwa naishe Mutetwa akazosvika pakugutsurira kuti alright bhegi ndaakutora.
asi ishe Sahumani akazoti bhegi iri handikwanisi kuti ndiriende uku nekuda kuti mukwasha wake iye Golden Chirara hamuendesi bhegi uku, hamutongi zvakapusa imimi nekuti ndinoziva matongero akanaka, ndakaenda kuchikoro chekutonga, saka ndaakutora bhegi iri ndiende naro. Haasi muridzi webhegi, bhegi ndere kwamachika riri kunzi akauraya vanhu ava vane chekuita nevanhu voti handisi kuwapuma, asi kusvikiro ndozvandiri kutaura kuti vanhu vakange vane bhegi rangu vane chekuita, vane portion panyaya yekufa kwangu. Mukanyatsoiongorora nyaya iyi muchasvika chaipo chaipo. Saka Changamire ava vakatora bhegi ndobva vaenda naro, havasiwo muridzi webhegi, ndisho zvake akanga achitokutawo vanhu panyaya yekuunza bhegi irori. Saka interest yavo Changamire ndaikumbirawo zvakare kudarerei rikwanise kundoongorora kuti ishe Sahumani wakachena here kuti panyaya yebhegi iyi, nekuda kwokuti tizisire avari kunzvengesa nyaya yayo kuti ndorichengeta harina chekuita nemimi, rine chekuita nenini. Raifanira kunge rakatorwa bhegi irori ropiwa Golden Chirara. Golden Chirara ochitaura iye kuti mwana akasvika sei pamba pake, zvakazomira sei kuti azooneka akafa, chii chakazoitika uye masvikiro. Changamire vangu, ini ndinoenda kuchechi ndinonamata ndiri muprofita, asi handigoni kushandisa nekuti nyoka haizvirati. Saka ini ndine tradition yandinopinda nebelief neideology yandinotenda mairi. Imimi pandauya kunoku ndafara kuti munotenda kuti chivanhu chiriko uyezve muchatibatsira nenzira yakanaka uye yakachenjera semutungamirira takapiwa naMwari. Ndinotenda Changamire wangu. Alright, musati magara nawo. Ndine mubvunzo yakati ndinotenda yandinoona ndiyazobvisa kuti chii chakamboitika. Andrew, ndizvozvo bhegi rakasvika sei kwaShe Sahumani? Ndinotenda mushure menyaya yezvinhu yatongwa naIshe Mutetwa, masvikiro akabuda achitaura kuti ndakaita zvekuurayiwa, bhegi rangu iri rinofanira kuti riende kwaChirara. Saka kana chinge rapiwa Chirara, Golden Chirara akatorwawo naChangamire Ishe Mutetwa akagadzikwa pamberi sezvizvi, bhegi rakatorwa richiendeswa pamberi pake zvichinzi bhegi iri pane pamurusiri zvakanaka. bhegi rakaonekwa rakanongwa nani? Zvakanaka. Ndo pane nyaya ipo Kuti muri kuti bhegi bhegi rakutotaura tinoziva kuti bhegi rakamboribvisa paranga riri rariri munzvimbo maiyani rinongwa nani, akariendesa kupi? Ndinotenda munzvimbo yekwaTimburwa, vana Timburwa ndiwo vanga vaine bhegi. wanatimburwa bhegi kuti wazove naro wakariwana kupi? Zvakanaka, izvo zvaakuda kuti ivo sevanhu vari padare rinoka vari pano. Timburwa kasingwe ndopanotaura tifambe nenyaya tipi mbuya Timburwa ndaitawo dambudziko remakwenzi ndirambe mbuya Timburwa mubvunzo wedu haunongokura totimboziva kuti bhegi rakasvika sei mumaoko enyu? mambo ini ndini mai wako Timburwa, mwana wangu mudhende wane 20 years ari 20 years achirwara nepfungwa. Saka mwana uyu ungotora mvura kumangwandi kumusoro kwedzimba dzaGolden Chirara ndiko angotora newe pamatsitsiro. Saka pombidzi i2, saka pombidzi dziri kukurosa ngepakagoronga dziri 2. Pakagoronga ava pane kabhuzhu karipo. Saka mwana uyu akuenda kotora mapombi ake kuti izvo mvura yaoma uku regai nditore mapombi ndisi ari mumbanga uda kuuya kuHarare ungoita up and down nekuuya kuHarare kwaakakurira kwaaisenza. Saka akotora mapombi ndipo ari kusvika mapombi apa pane guzhu apa aone bhondomurwa riripo pane bhegi riripo apa. Mwana uri kuti ndakambosiya bhegi ndizwe mwoyo waramba yangu homwe yemabhanana ndateta apa kwakutora bhegi riya. Mwana uyu atora bhegi riya kasi ndakati ende kudarika umba dzaSachirara mudoko kwakuuya kwakuteta homwe yake yemabhanana kwakuuya futi kotorei bhegi. Kasi mai ndakandozwa kuti dai ndatora bhegi ndende naro kwaarigara kunzvimbo yekwachipunda aenda nebhegi
wakanonga muguzhi umu bhegi raikaiswa anonga muguzhi bhegi usatendereba anonga bhegi wakaende chinaro wakabva yaenda naro kwarugara kwangoti new village maishani achinopani wakaisa mumba make umwe arugara une dzimba saka rakazobuda sei mumba make kusvika rakabuda mumba bhegi iri ari kutaura mambo uri kuti ndakarara kudari bhegi ndakazwa riri kutaura kuti ndiendese kwachirara kwachirara kunani ndiendese kwachirara haana kutaura zita kuti wachirara hungu wakawanda kuti ndatiendesa kwakati wakandoti kwachirara akarara kudaro azi ndiendesa kwachirara aendese kwachirara sei asina kuendesa kwasigauke izvo handichazvikwanisi kupindura mambo tifambe tese nejaya handichazvikwanisi kuti akanziendesa kwachirara handiti sei akanziendesa kwachirara handisi kuziva ipapo iyo akabva aendesa wakabva ariendesa akaendesa kuri kwachirara akuziva kuti ndirani rada kuzikana here piro box bhegi asi kuziva kuti ndirani asi rine mafoni rine mafoni ndakati waudza bhegi wekwachirara watitsirwa bhegi ngemwana wangu wakabva wauya naro kuma7 ndakutoenda korara ini ndikati hamungandisiri bhegi ndairwarawo shuwa ngemakumbo bhegi mwadini kuenda naro mwana watakura bhegi uyo naro kwachirara wobva anosiya kwachirara wana chirara wobva watora bhegi wobva yakosiyira imimi sei yakayakosiyira imimi asi uyu une kwake kwarugara andika kwarugara ndamati aigara kwake kunyuru 7 handiti saka paakatora bhegi waifanira kunga wakaenda naro kupi kunyuru 7 kumba kwake a new village wonosiya bhegi kupi kunew village nekuti ndo kune munhu anodza chii bhegi sei vasina kunosiya bhegi kunew village wakauya naro kumba kwenyini wakati taunza kuneni ndimi mune mwana unonga bhegi saka tauya naro ane makore mangani munhu ane 20 years munhu ane 20 years ari kuzwa mushe 1973 42 ndiye mwana wamuti mwana wanenga bhegi ndati mwana wangu mbuya tigaika ndataura nechokwadi ndokuti chinhu chibude pachena chifana because kutaura kwese kwamuitaka handiti mwana wenyu ndiye akazoya chikupa reported speech yekufamba kwaangaita kuti pandaenda kumvura ndobva ndasvika kumvura ndobva ndanhoka bhegi ndobva ndaisa saki rangu apa ndobva ndabva apa ndobva ndaenda apa nebhegi rangu naro bhegi iroro kumba kwangu ndobva ndarara nebhegi ndakarara hope bva dzauya zvikazoendesa kwani kwachirara ndobva ndaendesa kwani kwachirara hanzi wekwachirara kwobva kuti bhegi ratisi kuda pai pano handizo ngaridzoke munhu waende chii namo instead aendese kumwana wenyu mwaine bhegi wakunza kumba kwenyu murume ane 42 years apa bhegi raranzi rakutaura kabhegi saka bhegi riri kutaura ramusina kumbozwa kutaura kwaro rakuya kusiyiwa mumba menyu nemwana wenyu ane 42 years uripi ende chimwe chacho chinondiresa uripi mukomana mukomana unorwara pfungwa izwaimbuya ndataura nechokwadi murwere wepfungwa anoenda kumapombi aidiridza inonga mabhegi besides izvozvo munhu ari musoro usukuita zvakanaka cannot give an account a narration of events musatitaura izvi kuti munoti munhu azozwa zvakanaka asi anouya kukutaura kuti ndakasiya bhegi vandatora bhegi vandasiya saki rangu vandatora vandaenda kwachirara vandadzoka vandadai every day anonokunoita pombi dzemvura anokwanisa kunocheka mabhanana aenda aidzoka pamusoro chana ndikumbira kubvunza maiyo mwana wenyu matizi tononzani Godfrey Tingurwa ndiye here aingosenza mamutari mamutari anga ari pachikoro mati anga ari kuchikoro anga tapiriti
anangosenza mamutare bako nekambani yaita nezvemafuta ane makore manga 473 inini handidi kuwedzera navo zvandakaona zvakaita mwana ndizvo ndingotaura kuti ndinyepe mwana uyu murwere izwai maika wepfungwa zvepa zvokuti murwere mbuya ngatiposiye pasaiti kuwana murwere anokwanisa kukwira bhazi achibhadhara mari asingafambi netsoka asingafambi asina kupfeka yes musakonzide munhu wekuti murwere zvinotoziva zvaanoita taurai kuti kana asina kumwa mapiritsi unomborwara asi kana amwa mapiritsi unonga ari right mungadaro nemi tinowira handichanditi kuda kuzwaka iwedhire kuti unorwara nepfungwa ndomuda kumburisa munyaya handinoda kumburisa munyaya iye zvaangondiitira pamba nezvaangoitawo kwake zvingoratidza kuti murwere bhegi wakarionepi bhegi wakariona pamakombi muripo here izwai mbuya chatomuramba mbuya ndechekuti imimi muye mudare muno muye kotaura kuti mwana wangu ukanhonga bhegi pamapaipi pakati ati isu kuti mwana iyeye ngauye apa sekutaura kwakakuitira imimi ataure ega nemuromo wake kuti bhegi ndakariona so pandafamba bcause kana akakwanisa kukutaurira iye achitsesenura kudaro chinomutarisa kuti auye futi muno pamberi panapa chinditsesenurira kudaro chii musamuwandise ndinomuda muno because imimi kambuya sei muri kubhiriva alright kana kuti imimi anorwara nepfungwa sei muri kubhiriva zvakataura imi chizvanorwara nepfungwa hanyepe handiti unonyepe because kana kuti imi anorwara nepfungwa handiti saka sei muri kubhiriva zvaanotaura inini ndiri kutaura mashoko akanditaurira mwana kuti ndizvo akataura iye mukomana kuti ndatora bhegi riri pamapombi izwai mbuya tichafura nayo handiti tati bhegi raiva kusiyiwa pamba penyu vamadini na inini ndaitorwara ndakabva ndakafonera sabhuku makaisepi bhegi ndakachengeta mumba ndafonera sabhuku akati ndiri kufuma kuuya makuseni obva auya wakauya makuseni vamadini vabva tataura nenhau bhegi varaendepi bhegi sabhuku wakati ngatisare pano nekuti kumba ndiniwo zviriyo zvinonetsa alright rasara ipapo vamazodini naro rakabva rada kuti garei vandafonera futi sabhuku kuti bhegi mwizvo makandoti zizi ndodiniwo naro sabhuku akati ndiri kufonerawo vanhu vacho vari kundoti tichauya vanhu vacho vanani waridzi webhegi vamazoziva sei ndakavafonera vamazoziva sei ndakaziva ngekunga tavhura bhegi iri tambobvunza kumasuro uko kuti bhegi zvarari kufamba rine mafoni mamuriziva kuti bhegi ndoti bhegi nemunhu akafire mukati atinoziva nditaurewo bhegi izvo ndakazvirwa ngemwana takabva tafonera sabhuku wakauya akati hazviitiba kuti tirege kutarisa zviri mubhegi ngativhure tione kuti mubhegi macho munei wakavhura bhegi ndiye Godwin Chirara ndiko kuvhura kuona mune zvinhu zvese ndiko kuzobvunza kuti vanhu vamungomuziva here munhu akavhura bhegi Godwin Chirara Godwin Chirara uripi ini ndakamira Godwin Chirara ndiri kumaka pamusoro uripi uri kwa mangwani akamirira ndiwo akavhura bhegi handisini saka umiriri munoziva here nyaya iyi haisi kuda reported speech munhu atona zvakaona nyaya iyi haisi kuda reported speech kana munhu aripo akabata bhegi ndiye tiri kuda munhu akatakura bhegi ndiye tiri kuda kuti atitaurire kuti watakura bhegi baba uchienda wakaenda papi kwadai wachii chakaitika kuzi kuti Godfrey wakati kuchi kuti Godfrey asauye chii pamusoro changamire ndiri Godwin Chirara ndakamirira Godwin ndiri mukoma wake kumba kwedu kune muna maunganidzo chiunganidzo yeshe chiriko Godwin wakaenda kwamaunganidzi samonisi yakauya musi wechina ichisvikira mumako mangu pamba tiri kugadzirira basa rekuchechiroro samonisi ndaiona Godwin panga pasina ndakabva ndaenda nesamonisi kwashe baba madheti ari apa Godwin kwamaunganidzi uri kuuya nhasi asi unoya kuma4 kutaura nhasi uno nechechi iri kuya pamba
saka toita sei date rekoti ririko. Changamire akati ishuwa, saka toita sei ngatifone panhamba dziri parionini tivhunze kuti toita sei siri buridzi uri pazita asipo. Changamire wakafona, afona wakabva azi Godeni hapana, mwana samataura. Pada wakataura Changamire uri panhamba ipepo. Mwana samataura. Tinochinja kana Godeni asipo because azviiti kuti nyaya ito Godeni padini pasina. Tiri kudiisa musi wa4 date. Asi mimi chifonera naye nevakamangara kwasha kuti waziye kuti date iri kuchinjwa because mukasa tikakuchinjira imini musina kutaurana na machika. Azvishani because machika uchaenda kudaro akasvika musiko munodyiwa nemhosva. Changamire wakabva wazizwa ngandazizwa. Chenda woona sabhuku kutaura nini? Utaure sabhuku kuti abate machika kuti abate sabhuku wamachika kuti zvigadzirwe zvakanaka. Ndakabva ndaitawo saizvozvo ndofonera sabhuku. Ndo masoko aripo pasabhuku ndakauya nemapurisa ezvimba. Sabhuku zvakanaka ndichafona. Ndinogara. Nditoendera mberi kugadzisa zvandakandidira ndikuita kudula bato kuti baba. Zuva rodoka nezuro. Ndobva ndazomwa sabhuku akutondifonera futi. Shamwani, takatafona kuna samachika, takatafona kuna sabhuku wamachika. Saka zvapo zvinoita wazoti azviiti kuti musauye kupi kudareva. Toita sei? Ndikati handizivi, inini ndiri muri kumusoro. Ndiri munontaura zvizvi kuti jeje yarambwa. Toita sei? Handika. Tiri mukati mekudaro sabhuku abva andifonera futi kuti wadii wafonera Ishe kuti akupe nhamba dzaafonera dzacho. Utaure uriwe iwewe kune munhu iyeye kuti ndini mukoma waGodeni, Godeni hapana. Toita sei? Ndakabva ndapuwa namba idzodzo ndobva ndafona inini. Handichazivi wakadaira kuti uri panapa here. Utondidaira wadii kudaro. Nditofara ndiri mukoma waGodeni Chiyara. Godeni Chiyara haapo. Unouya mangwana kureva nhasi. Asi taimu yaanouya netaimu idaro hazvidi, hazvisi kuita. Takatakumbira kuti mutipo rimwe zuva kuti takaba nemande kuenda mberi tiende tofuri kuti unenge apamba. Zvikazi aiwa iwo ndiwo wapoesa monisi. Uya because ukasauya wana machika wari kuuya nyaya yako taidzwa iwo mudaro. Asi uya kudai ikoko utaure muromo wako kuchikire mazuva ako. Alright, it's okay. Pakadaro. But anyway, still nyaya dziripo. Ndiri kuti munozadza dare nevanhu vasiri relevant. Sure. Case. Sure. Saka asiri. Ndiri kuda vanhu vanechikuita nechi. Ende ini chiko chandonyanya kuda stereka. Iye kuti one, ndoda sabhuku. Akavhura bhegi. Akasumana mai. Ndumuda. Ndoda Godeni. Akavhura chi bhegi. Ndoda mukomana akatakura bhegi vanaro kurwizi kuenda kusiya kwaChirara. Ndiri kudazve akamirira saumani kuti ndizive kuti bhegi rakazopinda mumaoko aishe saumani hawo Ziripi? ndimo ena saka ndiri murugara nako. Aiwa, because nobody is nafunga. Ndikuti munhu wangu kudai baba because ndo pasiri clear to me. Kuti bhegi rakazi rinofanira kuenda kwaChirara. Ndizvo? Ndio zvakataura. Bhegi rakazi rinofanira kuenda kwani? kwaChirara. Ndizvo? Handisi. Saka sei bhegi risi kwaChirara? Matamani pamusoro. Zvatsaungura baba. Watimosa umani ndakamira Ishe saumani. Uyu ndozoti uyanomira because nina saumani atona. Because umwe wacho muroika. Tikaenda tona akatoona mototiza. Saka ndosaka takati tinoda chikati munhu aruziva nyaya yacho. Yes. Pamusoro mako ndimakurukota. Kubva zvashaya munina wababa matsananguriro awaita. Vanhu vese takangonyarara zvingori noma. Nyaya yakazotangawo pazoonekwa bhegi newavo. Kuti bhegi rizouye kwaIshe saumani. Yakanga yazobuda nyaya yekuti mwana wavo anhonga bhegi achienda kumapombi. Saka zvakanetsa vakawanda kuti uyu azonhonga bhegi remunhu akafa. Vakatanga kunetsa. Saka Ishe saumani akabva ati kana muri kuti imi manhonga makazvizira papoindi kuti bhegi riri munhu. Unonga bhegi.
Vatangira paakazozikana kuti bhegi ngeremufi makazozikana pastage ipi ava vakanetsana kusvikira vaendesana kwani kwasabhuku waimirira nyaya idzi aripo. Saka ava vanetsana ava vakachiti chipai Chirara bhegi nekuda kwekuti Chirara ndiye ari kutaurwa nemunhu anonga bhegi ati bhegi rakanditaurira rikati endesai kwani kwaChirara. Ndo pakatara conflict yevanhu 2. Ava vabva kuti mwana wangu anodini anorwara handiti. Saka Chirara obva munopa inini bhegi imi muri kutaura nemunhu ari kurwara kuti mupe inini sei muri kutedzera sei munhu ari kudini ari kurwara. Ndo matangira process yakatangira nyaya kusvikira vaendesana kwani kwasabhuku kwese. Then Ishe akachizofonera nevavo akashamwari kwaonekwa bhegi riri kunze hama yako iya. bhegi rakanonga munhu manishari Bhegi riri kwaChisaumani kunzvimbo kwaChisaumani unogara Saumani akafa aigara mwana kwaMutetwa. Saka which means kuti akafa ndiyo kwaMutetwa asi ari kunzi akauraya ndiyo kwaSaumani. bhegi ranonga kuSaumani ndo mafambiro azvakaita. izombotombwa kwaMutetwa Inini zvakaMutetwa yatomwa kwaMutetwa futi yakazotongwa futi kwaSaumani kwacho. Ndicharangarira inini zvichinzi nyaya yanetsa kumapurisa pakanetsana vanhu. Mapurisa akachizoti chitorai bhegi riende kwatraditional leader andika nekuda kwekuti atoari kuti handisiri ndakauraya munhu. Saka pari kudai taita zvinhu zviri izi ndo zvakataura cheSaumani. Normally munhu ane aurayirwa ndiye ane simba kudarika auraya. Saka in this case katakataura madzishe aurayirwa ndiMutetwa auraya ndiSaumani. Saka kana mamutora nenyaya yekuti bhegi rinofanira kuenda kuna traditional leader ranga risikafaniri kuenda kuna Saumani raifanira kuenda kuna Mutetwa because mufi ndiwe mudunhu raMutetwa. ndo pekutanga ipapo kuti Mutetwa akati chii nenyaya makambomuofa here kuti achengete bhegi. Taenda kwaMutetwa takaendawo nesusu tadaidzwa tese kuti nana Jara nana Timurwaya. Introduction yanga iri pake yekuti hatisi kutonga nyaya tiri kutaura zviri kuitwa pamusoro pebhegi rakaitika munhu wakaita zvakaitika munyika mwangu ndiShe Mutetwa. Wakatsanangura nyaya yese yebhegi kutoenderera kusvika mai asvike pakutoona maonero ake nemaonero akaita mwana wabhegi ndisishe handika akanga atasitonga nyaya ndishe ndiye unowo Chirara ndiShe Mutetwa unofanira kupuwe bhegi kuti uende naro kumba because iwo ndo akazofanira kupuwe bhegi rubazwa last decision yake Mutetwa. Ndo pakasungwa pamwe nesu tikati aiwa Ishe tiri kuona pakanganisika padoko pakubva mabadecision asi mabvunza here mabvunzire maitaka kuti imi uneseka sei kuti munhu wakarota uripo kuti iye wanga ari uripo muise yapo kuita kuti wanga wakarota kuti wakabudirwa ndika zvakada kuti wakabudirwa topoti wakabudirwa haana kurota ngauya apa akabate bhegi utobudirwa otsanangura nhondo yakarota kuti zviite zvakazara dada ranga riko rakapota kurabva zvakanaka dai dzari godhi wacho adii auya agara apa ndiShe Mutetwa godhi wakabva agara apa godhi tipe nyaya tizwi yakazara pabhegi rawakauya naro uchisingire kwaChirara wakawana sei wakataura zvinhu zviri opposite akataura akadai anhu akati mwazviona aishemuka zvakanaka ini tiri kuona shoka zvizhinji zvakaita mamhuzi hazvina kujeka imi maitimburwa torai bhegi totangai pakuenda kumberi tichaona zvekuita Ishe Saumani wanga aripo panyaya iyo ndobakazoti ayo zvikaramba zviri maako memunhu wakarota zvakanganisika kuti nyaya yakasvika nekumapurisa mapurisa gomati Saumaniwo itora bhegi uchengete ifambe zvakanaka nyaya yako kwezvana anogozotevana izvaizvo kuva kuenda kutraditional leader hakuna kusolva anything sure but kwakatoita kuti dambudziko ritoenderere mberi handiti because one panoita conflict of interest handiti because andikawazwa yakutotaura kuti kwakufanira kuenda bhegi mukwambowani waSaumani kwamba wati chachaendini unomuningina wangu saka Saumani akapindira munyaya iyi haichaiti because law is conflicted he is conflicted saka haatazi kuti achapa judgment iri fair because atoone side rakadii
paida munhu ari neutral, not sahuman. Saka the moment sahuman akazvipinza mukati menyaya, vanhu vese vakutongoona nyaya iyi yakaita sei kuti pane parida kuvharwa somewhere. Saka nyaya iite sei haifambi. Ini ndaenda ndiri zvandakaita pandakaona kuti bhegi iri ranetsa, handiti murutivi munhu aine bhegi unopenga, handizvo vanhu vasingapengi maifanira kuti kana munhu ataura iye anopenga kuti bhegi ndanotora pamasanga parwizi pakati, handiti maifanira kunge makatora bhegi makaridzosera panzvimbo paakati ndipo ariona rei. Iye ndiye aifanira kutora bhegi woenda kuridzosera paakati ndoona ndo pandariona riri, handiti because kana uyu anotaura kuti akatotaura nemufi, handiti mufi aifanira kutanga kuacta from there, handiti saka imi makaenda kutora roo yemufi ndio yahakunetsa imanje yamakuchitadza kufufila namo maukandirana bhegi but imi bhegi munode makaita sei makangotora bhegi iyo shamwa chibata bhegi rako, handiti uyo odzoka nebhegi rake papi panzvimbo, handiti ava vaurayirwa hama yavo sinzi bhegi radiri raonekwa ndo waifanira kuya nemubatsiri wakambobata bhegi ndiwanani wochisvika apa wochitaura kuti bhegi iri toda kuti tizive kuti bhegi raunzwa apa because bhegi parakaiswa mabenzi apa, handiti pakarakazotowa nebenzi apa, it means kuti pane yakaisa bhegi papi apa uriisa pachena. Saka munhu ari kutsvagwa apa munhu akainza bhegi pachena kubva kuspoti yakaurayirwa munhu. Noti zvamakuita kunetsana muri kunetsana but mese hamuna nyaya. Munhu ane nyaya munhu akaunza bhegi kubva kwakafira munhu kuunza parinooneka kuti rinoriwana nodi anotora, handiti saka nyaya munofanira kunge munobatana izvi zvimuchiita, munofanira kunge munobatana kuti ishe sahumani, ishe mutetwa, mhuri yakadini yakaurayirwa nemhuri yakaona bhegi, handiti bhegi hakuchi handiti motsvaga mubatsiri anotaura kuti bhegi iri wakomana, bhegi iri munhu akafa, munhu akauraya munhu uyu taakusumudza mhepo yacho, mweya wodini wosumudzwa, munhu akaisa bhegi wodini wacho. Izvo maakuita zvere zvakuchitoratidza kuti munhu akauraya kwaari watohwina. Why? Because atoenda kwakatoenda atosundudzira mhepo kutaura kwatoita izvi mhepo iri matimbu Rwanda sahumani, timbu Rwanda sahumani muri 2 izvo zvindii kuno ndiko kune mhepo ndima pamoto nenyaya yekuti makabvuma kuenda kubata chinhu chamusina because nini maida ina ndini mwana wangu unopenga, handiti wauya nemusoro wemunhu mumba munoita sei unotora mapurisa uye mwana wangu unopenga wauya nemusoro wemunhu mapurisa woti ngatidzosere musoro waona kupisha mwari, handi itodzosere musoro kwaodini kwaowana. Hamuchengeti musoro mubedroom kuti mwana wangu unopenga pamusoro gara ako no hazviiti something is not right. makarera inini ndine mwana wamaitimburwa ndinitimburwa zvakare maitikiro akaita zvinhu aya kutaura chokwadi. To cut a story short, munhu aritobudirwa already atiripo macheckup izvi zvakatora atobudirwa ndarobudirwa wacho akataura kuti bhegi ngarende kwachirara tiri kwachimutetwa zvaiboigirangu peiwa chirara arobudirwa aripo unobvunzwa tatoone munhu wekuti ari kutitungamirira maprofita kuenda kumwanga munhu arobudirwa odhara atoripo kare atauri munhu akamuuraya tuchinesere tudangobudururwara nepfungwa tudanhingi timudireiwa tapedza maminitsi akawanda titerengesere basa rese munhu wacho ururwara ari papa Pano eu. Como chikawo
uri pachirara Baba ndifana. Ndiri mukoma wangu wagodini. Tisitulanga bili. Tisitulanga bili. Uyu munhu akangoti chirara chete hazvirevi chii. Akati chirara chete hazvirevi chinhu. Tirikuda kuti atitaurire kuti chirara ani bhegi, so that bhegi kana rakubva rakuenda straight kune munhu wacho. Iyi mhepo ngaisumudzwe. Itaure. inotaura ikataura tiri kwa Yo twimbo ndiye kudini. Twimbo ndiye. Isvikiro. Unotaura kuti isvikiro. Tikabvunza munotopindura. Makadiniko. Ndivani iwe? Takudzwani? Mate. Machi. Ye, taura tizwe takuti. Chii chakaitika? Ndaishanda. Step forward. Ndandine shamwari yangu. Ani? Tatenda mhaka. Ndobva ndati shamwari mukupenyu mune zvinowanika munhu uri kurarama. Ndine dambudziko rangu asi ndongonzwa kuti Chirara anobatsira. Akanditi pana Chirara wairi uri kuda upi. Ndikati chero kwawandiendesa ari mubatsiri. Saka takabva kubasa iri Saturday musi wa 11 June 2022 tichibva tadzika tatenda mhaka akandisiya pamba pagodheni Chirara. Ndoba akandisiya. Saka akusiyapo chii chakabva chaitika? Andisiya apa ine wana vanga varipo. Vana vaya vakabva vati baba hapana. Baba vaenda kwamakunike uko vatati ndipewo foni nhamba dzavo. Ndobva ndafona vakanditi vakamuti ngaagare ipapo. Ndobva ndagara ipapo pagodheni. Ndagara pagodheni ipapo paChirara. Ndakabva ndazi mubikirei sadza. Iwe ndiomwa chwerere. Usafananidze. Ndiye Ringtone. Girei ari kupi Girei. Hanzadzi yagodheni. Girei ari kupi? Ari kumba. Asari. Bora taura kundu. taurire mama Yakaitika. usapindirisha Taura akupedza. Ndaida godhi ari padirect. Amabuda Iwe chinoda ndizive kuti chii chakakuita godhi. Godhi ndikana akakanganisa unonotorwa. Godhi akandiuraya. Tangadzira. Zvakaurayiwa inini. Ora ndiani? Nagodheni. Ane vamwe ake. Akakuraya sei? Vakandibaya kugotsu. Akubaya nei? Netsono. Uri pamba pake. Oyo. Mugomo. Yamabonjo. Wauya kunonditora. Ari kupiko? Ari kupi? Nyatoti ari kupi? Anoti akandiona ndiri mudenga inini. Aibvepi? Ndipati. Ndoko kasvikira munhu. Aibvepi? Vapa direction kwa Chirara. Aibva kupi? Ari kupi Patson? Hapo pano. Saka mawega mhanzi dzangu keni. ndirimutora Ngoma yandazwa iri kurira iri kwani? Ngoma. Kumba kwangu ni ngoma. Kumba kwako iwewe. Saka uyaenda kupi kwa kutaura iwewe? Uri kwa maunganizi. Unoite here. Kuvhara inini? Amutifari. Amutifari. Amutifari ini mateni machiki. Mwera wese. Mutore wakawanda kwani. Wakawanda. Profiti wero
ndakuita chizwa ndakuita manje ndakuti iwewe ndazwa nyaya yako ndinokubatsira ndinokuda pachena chiregera ndiite sei ndiunganidze vanhu Nyatoti Golden Patson ndiani umwe futi adzani musikana anzani Gire ndirenjoero ndiona renjoero makaisa kudenga makaisa kupi Kakasira su. Sani manyere. Right, saka ayo mambo izwa ekumbiro kuti abvunzo kuti wakatimburwa wane chekuita here nemi watimbo wari pano wakanonga bhegi renyu mukwaira ari kuti mwe ndada kubvunza kuti ukatimburwa pano mirai mukwaira ndiani mukwaira ndiani mukwaira ndoupi mukwaira mukwaira unozani mukwaira mukwasha chaoma munomziva Tomuziya. munomziva uripi fambi ari kupi fambi ariko sarwaka Collins ariko William Timburwa William aripo futi zvakare ari kupi taura nachangamire handizvazva zvandoda kuita manje handiti mazita amabatairo mazita chabata manota handiti ndina manemzi iwawo handiti mazita acho ndaaona handiti saka ndichada kudaidza vanhu vese iwawo musi wesatande yatakatarisana nayo iyo musi wa20 saka musi wesande musi wa21 wanhu iwawo wese wanenge wari panapa iwewe ndiri kuda futi papi panapa tibva tapedza nyaya yebhegi because nyaya yebhegi kana tisiri kuziva kuti ndiwanaani wakaita basa racho haiperi saka izvozvi ndo pataa kuchibata because uyu anonzi Timburwa uyu ndiani kuva muri mai anzani William fika changamire pamusoro yes inini zvezvi ndirumba mawe moji uyu ari kupi moji saumani ndirumba mamoji handikudi mwasina ndiripo ndikudi kutora mutumbo wangu kusamba makeni nini mase zvinoita here changa aiwa hazviiti ma kundisamireni alright ndakuzwa handiti iwe neni tiri shamwari ndakubatsira iwe handizvo saka ini shamwari dzinotaurirana dzowirirana handiti dzobatsirana saka ini ndoti musi wesondo uye papi udzoke panapa handiti wanhu iwawo wese wawataura wese ndiye ndinawo panapa ndobva ndapedza nyaya wanoripa wanoripa wanofanira kubva waripa changamireka imimika magariswa ipapo mambo wangu ndakasiya muno muine masabhuku muendiko madzishe hamufambire mahare muchapi wamwengedzei teda kukumbira uzivo kuti wakanonga bhegi uyu wakanonga bhegi unewo chekuita nekufa kwenyu uyo Godhe Timburwa Godhe ana ndinda kamsuni anipa wakadzokeswa kwana paine nyuchi dzodeswa na nyuchi dzanga dziripo ndiri ndakati hamundichete shuwa ichokwadi tashupika ndikutaurirei mbuya Timburwa ashupika nekuda kwenyaya iyoyi musunungure abude munyaya iyi ukatimburwa umbaidiswa ina chakaipa asi William kana ari William Timburwa ari papa unomba yavo haizi umbaidi isusu asi William haizi umbaidi isusu asi vanhu kuti zvinorwadza mambo atiri kumunyeperai ndinoonwa kuri stereki isusu iyo chenda kutosangana musesondo tosangana musesondo taipedza aiwa alright ngatisangane musesondo
tosangana muswesono handiti right tosangana muswesono tipedze nyaya yako ndendako chiendako right mama no questions handiti for this one ngatisangane muswechi No discussions. muswesono 21 ngatisangane muswesono 21 saka wakomana mawe angamanzwa William Timburwa Gordon Chirara Patson handiti Patson chaza na Fambi Sarwaka Pastor Nyatoti na Ruka Sarwaka right ayo no hivi nyangwari paroda Yabula wakakwanda ngatisangane musesana right andi tusangana musesana Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,